azimuri torai nhumbi dzehama yenyu kana mangaro kasirwa mune nhumbi dzemunhu wakafa akasiwa mukamanaka ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese chanda zvechokwadi. Zvachatara ndezvechokwadi. Ndikanyeba chabatwa nemhosva. Ndikanyeba chabatwa nemhosva. Ndikanyeba chabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiro wangu. Mwari ari mubatsiro wangu. Sasa ipo mutsanangu. Nokudza izvo. Pamusoro iwe dare. Pamusoro ichangamira. Inini ndine imba yangu kuFirst Chow. Ndinonzi Taurai Mangara. Saka takagara nemukomana ainzi David Chinembiri achiloja pamba pedu. Takagara naye nguva yakareba. Hatina kana chatakambokanganisana naye. Saka pakazosvika nguva yandakazouya kwaHondo kumba kwekoko ndichizoti mukomana anga ari panapo pamba pangu ipapapo akasungwa akaenda kuchikurupi. Saka mukomana akusungwa kwaakaita achibva azonzi ashaika. Saka tikati ashaika hinoku zvinhu zvake zviri mumba toita sei? Ndakabva ndaenda kumapurisa. Mapurisa obva ati chitsvaga ichi hama dzemunhu uyu, nekuti nyaya dzakadai isusu tinoti tsvagai hama, then nyaya dzakadai dzinoperera kune madzishe. Tikati aya pakanaka. Saka ndakaisa effort yekuti nditsvage kuti hama dzake ndedzipi. Ndobva ndataurwa kunzi ane mutwini wake anonzi Shadrack anogara kumhiri kwaNhingoko kuGatsu. Ndakaenda kuGatsu ikokoko ndichibva ndanomuona, asi chakandishamisa ngechekuti mutwini uya akatotanga kutopopota achibva atotanga kutondidzingirira ipo papo ndanitori nemuzukuru nemumwe mwana. Tikati aiwa zvenyaya zvamakutoita kunga tisu takauraya Dhevhi wacho kana kuti tine chekuita naDhevhi wacho. Isu chedu kwakanga kungomupawo pekugara. Saka tiri pakugadzirisana nenhingi nemutwini wake apa ndopaakabva anzi ashaika futi mutwini wacho anga achitorwarawo. Asi mutwini uye angataura kuti inini munhu uyu handitori zvinhu zvake nekuti kana iye wacho handina kutomuiga. Ndo zvaakatitaurira. Iye mutwini wangu yeye uyu kuchikurubi ikokoko handina kutomuiga. Tikati idzi nyaya dzemumusha menyu hazvinei nesu izvo zvamaakutitaurira. Isu chataurira panapa ndechekuti imimi mutore zvinhu zvechinyi zvehama yenyu ndo zviripo. Akati ende handisini ndegaba, ndine imwe brother yangu futi iri kupi? Iri kwaNhingoko kwambana uku anonzi Willard. Hanti muri kuona ndopatakabata izwi iroro rekuti Willard. Saka ndakaisa effort yekuti nditsvage Willard iyeye. Ndobva ndazoona nhamba. Mazuva ano nhamba kaunongodziona unosecha uchitsvaga. Ndobva ndadziona. Saka ndakambotaura na baba ivava ndichitaura nenhau iyoyo kuti tine zvinhu zvechinyi chehama yenyu, asi mhinduro yavakandipawo ndeyekuratidza kuti zvinhu zvacho havasi kutodini futi kungofanana nemutwini wavo vari kungotaurawo the same thing kuti havasi kuda. Saka inini ndabva ndati saka zvinhu ndoisepi zvinhu zvehama yenyu iyi, watowawo mutoro mumusha mangu. Ndikati aiwa ini regai ndimhanyewo kwamambo ndofunga ndokungatokwanise kuti kundibetsere ini handi. Dai kwanga kuri kuti handirespekti zvinhu zvemunhu ndingadai ndakangozvitora ndorasa murwizi, asi nenyaya yekuti ndoziyawo chiwanhu zvinhu zvemunhu hazvingoraswi. Saka ndo pandakachiuya kuna mambo ndikati wedu wee ndibetserei. Ndo nyaya yangu. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese zvara ndezvechokwadi. Izvo zvinotaura ndezvechokwadi. Ndikanyeba chabatwa nemhosva. Ndikanyeba chabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiro wangu. Mwari ngatibatsire. Sise kumusana okudza izvo. Izvo ichokwadi. Ini ndaane makore sikagari nawo.
Vanhu vava takabarwa indiwo ndinokama nawo ngepamusana pamai vobarwa namai umwe. Indozi Chinembi. Uri kuzi David Chinembi uya, asi David Chinembi wakazi David Matimbira. Kashipa kazi Matimbira kana pepa pandakauya kusondora pepa ndakaona bhuku makanyorwa David Matimbira. Asi David Chinembi. Ma twins first born wakazi Matimbira. Ini ndi Chinembi. Ukama wedu pakubarwa nani namai. Okay, right. Ndapazwa. Muri wana wa mai umwe chete. Asi hamusi wana wa baba umwe chete. Ndo pane nyaya. Saka ipapo you are right because iwewe na Chinembi, iwewe uri Chinembi rani. Umwe wacho ndi Matimbira. Takutasa panyaya yeropa nedzinza. Madzinza enyu akatodi. Akatosiyana. Iwe haukwanisi kutora zvinhu zvani zvaMatimbira kuisa kwani kwa Chinembi. Asi nyaya iri apa ndikuti I want to know something. Iwewe uri kutaura here kuti mai wako mumwe chete nemukomana uyu. Handiti asi hauzivi dzimwe hama dzamai avo. Hama dziriko. Hama dziriko. Wanasisi wamai wako kana hanzvadzi dzamai wako hamudzizivi. Wanasekuru hawako wariko. Saka chiri kuita kuti vanhu vese ava wasabatana kuti vaende kutora hembe dzemunhu chii maiwirirana here munhu iwe wanga usikawirirana naye. Inini wakabva namai. Hazvo wakabva namai. I understand. Ndazvizwa kuti iwewe naye iwe wakabarwawo kumai vaenda kobarawo uko futi ndiko akazobara uyu ukuzofira wachikurubu. Wakabarwa we matwins wedu. Umwe mutwini. Saka wese wari tu wafa. Andizvo. Mutwini wake naye wafa. Andizvo. Saka pane nyaya yangu ini nditoti iwewe kuhama dzamai. Andizvo. Mai anga asina muningi naye. Anga asina hanzvadzi. Anadzo. Wanasekuru hawako here. Saka sei wanasekuru wasi kunotora zvinhu zvemuzukuru izvi. Aiwa kana kuti ipapo mai wako atakanobara matwinzo akabara nani? Namatimbira. Kwa Matimbira kuna vanhu here wariko. Sei wasi kuuya kutora zvinhu zvemwana wavo? Sei wari kuramba kuuya kutora zvinhu zvemwana wavo? Iwe wachiziva kuti mwana wedu ndiye akabara namai ava wakabara mwana uyu. Chizwa imanje. Nyaya iripo chaicho. Wakabarwa matwini ka? Uyu kushayikwa ana mwana. Anobara mwana zve. Mutwini wake wacho yaigara naye. Ndo kwakaenda wakarambiwa zve. Mutwini mukazi wacho anga aripo newana wacho ese pakasvika wazve. Ukataura. Saka vanhu vacho varipo. Kufa kwemujoni kamba inovharwa. Muri yese iripo. Ini handisi kuti nemhosva aba. Muri yese iripo. Asi iwe doti uchitibatsire. Handiri kuona. Iwe basa rako iwewe kutibatsira kuidentifya hama chaidzo dzemufu. Alright, munhu uyu pakafa anga ine mukadzi here? Anga asina. Anga asina. Yanga iri chimborume. Hapana chazvizive. Toti tisvike pane nyaya kuti anga ine mukadzi here? Anga asina. Anga asina mukadzi. Saka ingorarama ega. Kana mwana anga asina. Right. Meaning kuti ko mutwini wake anga ine wana. Mutwini wake inini kumuzivawo kwangu kwandaita kuenda kumba kwake. Asi matauriro avakaita anofanira kunge aine chiyo ane mhuri yakewo. Ane mhuri yake. Asi uyu anga asina. Right. Inini chandiri kuita ndechekuti ndiri kuona kuti papa ine bad blood between matwins ari two. Dai mukomana yakasiya imba nemota mbiri. Mwadai murutini. Aiwa, tuti imi hamaitora. Tuti mimi hamaitora ba. Maibanya. Uyu munhu anga asina mukadzi, anga asina wana. Handiti tiri kuti aizotora imba nemota mbiri idzi. Aishaiko. Ndiani? Aishaiko muna. Aiwa ka, ndiyo tuti amukadzi achaikise. Ndiye tiri kuda iyeyo. Mutwini wake. Izwe mutwini wakafa. Abazina. Wakazofamba imanje. Akafamba imanje. Badumba inenge iripo nemota. Asi tatiipa nemotokari zviripo. Zvinoda munhu unotora hama. Unofanira kunga kutora zvinhu izvi ndiani?
yaitwa ngewana wemutwini wacho zvaiti wanowana wechi wemutwini kana kuti sekuru wani wacho kana kuti mai wani mai wakanga akazvarwa ega ero wana maini namai kuru waripi ayo wana maini namai kuru waripi wariko ko murume wacho baba wake uyu anga akazvarwa futi ari ega baba wake ukubara matwinzi uyu nyakubara matwinzi uyu matimbira akabara vanhu tu avo matimbira isene amai mirai ndofunga tapika kuti ndichataura chii chokwadi. Ndinokumbira kuti baba vataure chokwadi. David blood brother yake murupanzwa mai umwe baba umwe matimbira madzisekuru zvokuti dai foni yangu isina udzima ndakupai audio yandakatanga kutaura nawo awa wachindiudza kuti David zveshuwa ibrother yani yangu mai umwe baba umwe asi David akazotizana mai nekusawirirana kwawo handiti mufamily mawo inini ndikasara nababa ndikachengeta baba wakafa ndikazowiga ndega chichi akataura zvakawanda audio yakadi yakareba handi murunzwa saka apa ndoda kutotaura chokwadi kuti apa sori henyu taurai vanhu chokwadi kana dai iri hama yako kana paine musiri kuda zvinhu zvake mambo anogona kutsvaga imwe nzira yekuti zvoitwa sei semarambira makangomuita akangowigwa nestate kuchikurubhi saka chokwadi chinenge chakangodi chakangonaka aiwa mona ndosaka tikutsvaga akamona kuti ndosaka ndati ngatitsvage kuti nyaya iri pano akamukona kuti uyu mwana wamai wake uyu nababa aiwa ngatimbosiye hedu baba munuzwa ngatimbosiyani baba tomboti mwana wani wamai wake uyu handiti asi mwana wamai wake uyu akapiwa paupers burial kuchikurubhi akawigwa nemabhanditi ndo zviri kurakidzwa kuti mumhuri umu hamuna kubvira makamira zvakanaka ba yai ndimusana chokwadi taurai chokwadi chiripo baba wangu ini akai munyasara baba wenyu munyasarani iwe uri munyasarani kana baba wako atori munyasarani newe uri munyasarani uroorana kwako kuti zvakafamba sei isati risi hanzve tokura tiripo tese hanzve takura tichikura isusu takura vanhu ane zvitupa akomana vangu akatana mino zvakataura namaiyo ichizwa ika kana baba wacho hatirisi chioneka hatisina zoza usandimise baita kumisa iwe iwe wati wakomana wakazvarwa uchiona kukura matwinzi indi mudoko izwazvo wati iwe baba wako munyasara handiti akakuzvara kuvhaisa zita rako muchitupa muzita rani rake handiti asi wakomana ava namai hamene zvavakataurirana ndindi uchachauzwa mira baba mai newakomana ava hamene zvavakataurirana zvakazoita kuti uyu aiswe muzita rani rana sekuru hazvishamisi babambo iri tine makesi akawanda evanhu vari kushandisa mazita asiri ani awo pamwe pacho vanhu anoshaya munhu anotoresa munhu chitupa wopedzisira akuenda kuozi yako kushamwa anditoresa hako chitupa nezita rani kune vanhu vakawanda vari kuzwana mutasa ivo vari wana matenga mbiri kune vanhu vakawanda vari kuzwana muchira hondo munonzwa ivo vari wana chitembwe just because atoreswa chitupa nani nachitembwe nekuti anga asina zvekuita hapasina chakwanisa kumumirira chitembwe obva wamumirira saka iwo the fact yekuti baba wako anga ari munyasarani baba wako anga ari alien baba wako ari alien anga asingakwanisi kutoresa mwana chitupa zvarwa muno muzimbabwe baba wako ndiye akanohwandana natezvara kuti wana tezvara chitoresa henyu iwo chitoresa wana muzita rako kuti tiavoid haso asi izvozvo hazvina kuchinja chii kuti mwana ngewako kana kuti mwana ndewauyu ukama hwenyu hauna kugurwa nenyaya yekuti uyu aita sei ida kutaura ini nguva yehondo chii chakaitika munoma mutori kanda munomo
muno mandorikanda muno. Same father wana baba wedu, same mother wana baba wedu. Asi muna nandorikanda wane zvitupa zvakazi ndorikanda. Wamwe ne zvitupa zvakazi mangai. Wamwe ne zvitupa zvakazi mutasa. Asi same mother, same father. Why? Zvinhu zvakakonzereswa nenguva yehondo. Kuti hondo kuchitsvaga wana mutasa, iyo ichitoisa kuti mangai wasazoti uri mutasa. Iyo ichitoisa kuti ndorikanda wasazoti uri mutasa. Asi izvo hazvina kureva kuti mangai na ndorikanda hasi my brothers. My brothers na nazi mangai na mutasa, they are brothers. Hazvichinji anything. Saka iwo zvokuti watimburwa uyo iwewe anditi hazvichinji ukama hwani wenyu, asi macircumstances akakonzeresa kuti chii uyu azozi chimbotora zita iri, iwe chimbotora zita iri. Pane zvinenge zvakaitika zvekuseva situation panguva ipi, asi hazvinogura chii, hazvinogura ukama. Titi sanditi. Saka haurambi hama yao nenyaya yesenemu. Iyo rutara wega kuti mwana wamai wangu anditi, asi chekuti kana zvokuti baba asiye hazvina problem. Asi the fact yekuti mai akatakura iwo 9 months ndiye akatakura futi uyu 9 months, it means you are related. Ihama yako chaiyo, ihama yako chaiyo. Asi chiripo ndechekuti hauchairasi nekuti iwewe uri wababa uriwo uko. Ayo koshesa mai, unozwa, koshesa mai wakazvara chii imimi mese andizvo. Asi iwe chaunofanira kuita iwo kuchibatsira manje kuti nini aiwa nimunin'ina wangu uyu anditika, asi paukama hwedzinza andizvo ichi handichakwanisi kuchipindira bai chakupindirwa nanhingi. Ningi uya wouya apa iwewo apa mobatsirana, then nyaya yoita sei, nyaya yopera. Iwe ukabva wapinda mudhaya ndinaye mudhe kuti handitodi kuzwa ndizvo ayo mai wako anokutonga iwe. Unozwa mai wako iwe anokutonga kuti waramba chii, waramba mwana wangu waunoziya munin'ina wako andizvo mukoma andizvo. Saka iwewe izwa utoda kuti baba wako ndiwo akazonyenga mai avo, wakomana ava mai vavo baba vavo anyenga kare, ndizvo uri kutaura iwe uri munin'ina vakuru kunene ndizvo ndi kutaura zvo. Awa ndo wakuru ni izwazvo uri kutaura iwe baba wako unomuziya here? Baba wako unomuziya? Baba wakomana avo unomuziya? Kana ari baba wangu kwa dzimwe ndi baba wangu ndiziya si musati dzimwe nguva isi kona kutaura baba musatipedzere nguva yakazoitika yakazoitika musatipedzere nguva yani musanangwe nyaya ngati baba wenyu munomuziva here? wangu ndomuziya. Baba womukomana we munomuziva here? Ina ndizika nari baba wangu andisi kwa pane nyaya yakazoitika kwamashure macho. Chitaura nyaya yacho yakaitika uraiti chakazoitika ka baba wayo wakadini, baba wayo wakapenjenwa anzve apenjenwa wakauya akagara pomba, agara makore akawanda, aimbodzoka kuenda kusenza futi. Ozobva azogumisirwa akudzingwa paumba anzve odzingwa ndati achibva paumba. Akadzingwa paumba nani? Akadzingwa paumba ndi mhaiyo nawakomanawo. Kwazi wasipa uri kubva kure wasipa boya pani baba. Mazvona chokwadi ubva kure azvibvi iwe ndikakuitisa nhumbu whether ndiri kuZambia kana kuchiva. The bottom line ndikuti ndakuitisa nhumbu. Saka zvokuti azi ndinobva kupi hazvina basa. Inini ndikazosumuka. Bottom line ndikuti akaitisa nhumbu munhu ndiani? Ndikazosumuka inini ndikwana nezii kuitika. Ndikatera hanza dzacho dzana maiyo. Ndikaenda Harare kakawandisa waiti chagadzisa hapana chakagadzirwa. Ndakatizozwa kuti muchato wadi wagurwa. Wagurwa mutasa muchato wawo. Anzve waibva wasumuka maiyo vasumuka nawakomana wake aya waibva aenda kugara pani kwakabva aenda kugara uko. Izozwa kuti maiyo urware ini ndakaenda aigona ndikaenda kumuona ndikubvonda kwacho ndakubva kwakazi kana ndikandabuda ndokumira soko ndauya ndibvaona kuti akugara. Mazviona ini ndikazoenda machi tazotauya ndiwo ndaenda ndikasvika pakaona zvakanakisisa. Taona zvakanakisa ndibva tadzoka mamuri muna January muna April macho maiyo vashaika inandibosha ndikuzvibhora ndiko kwatakuzi maiyo washaika ndibva ndauya ndisvika makutai ndobvunza wana maini ndikuenda kufuwa mhai ndazva mhai washaika kwazi 1 2 weeks ashaika. Ndikati okay ndibva ndasumuka ndakwira ngazi ndaenda kutora chi sekuru
mwana hanzadzi yamai wangu yanga ipa makuni ke paya kwadakwira tesi taenda kumba kwacho tosvika tobata maoko tabata maoko baba nombambidza kwakwapo ndakamosvikira saka takatambirwa kwena teswa pamatongo apa kwakugara otamira asviki kumba kazi gari boko angari kwacho angari iye nyakufoyo nemutwini wake ndikati akomana mwari pimu wamwe 2 wemaswimero kaza 2 takasoti ungara nawo patapa ngabve pana panzve umwe wako akangarura umwe wakwenyi wauko ndikati okay ndagara past 12 ndati akoma chindipangize pakaigwa maiyo ndione kudini ndione kuenda tikazati taukama newe bese maiyo akafa achita ataukama newe ibva pano ndikati teisei tinorwa ngezvakadai isusu chindipai mari dzangu zindabvisa chema ndabvikawo basa ukandisekuru iwe siyana izvi hambai kwakubvapo kwasvika papadzimani ndikawataurira ndizvotaukaza unataura aseko agadzisa ndoenda pagarapo ndikawataurira kwazi tichagadzisa kwazowana aseko yandowataurira kubva ipapo vana mai ndikataura zichagadzirisa mazviona kubva ipapo kusvika nanhasi chidikagadzisa kwanowo musi this time kwanowo musi kubva 94 kusvika nanhasi negwarama yacho handiziva kubva 94 nanhasi kusongana nawo mwachiva titomboona ndine motika kuda kuwatakura kwazi hatakukama newe tisiyana nesu kusvika nanhasi kwazi hatina neukama padoko ba newe saka urikuti kusvika nanhasi hautozivi pakabudwa mai yavo handipaziva nanhasi handipazikane padoko pese kusvika saizi yangu iyi wari kukurambidza kuti uende kuona pane gwara maindia ndiwo wafa wacho machi aiwa saka iwe wakafa chakazokukonesa kuti usvikepo chii ndakaenda kwaka ngozi ndinoenda kudai kukazomuka hondo ndiriko izwa izvi wafa kawo uyu wafa haana kana mhuri kawo uyu aripo ndiani mhuri handisi uripo wakazofa kechipirika ndiwo nemhuri handisi ko wana sekuru varipi ana sekuru varipo Harare aiwa wakapedzisa kutaura nawo rini wana sekuru ana sekuru ndakumusota nawo uyu ndakatofonera umwe wacho ndiye ndakakumusota nawo unozvirako Really? ndane 2 weeks 2 weeks achiti pa 2 weeks pawisi anambi makasimba yasekuru haunambomutaura nenyaya yembedzi ndiyo ndataura kai ndakona ndamutaurira kune ndiyo nyaya iri kunoko panisekura inyaya yeyi sati ndiyo nyaya panapa kwasi handiti vanashadhi vanozvigarira wega handiti vanozviti toona matimbi waita kuti isusu naumwe wakomana tiri makaradi musoro yerufu tigadzira zviro saka enda uzwa kuti unochasise nyaya yacho iyo asi inini hapana zvingaita nenyaya yacho ukazienda mopedzerana pashadhi wacho handiti wakasiya mhuri yake saka zviro zvacho kaende pamhuri pake nekitchen unit wardrobe nekitchen unit nemubhedha nezvimwe zvinhu zvaingoshandisa mapoto nechichi zvese zviri right iwe bambo wana uyo mutwini washadhi wari kupi iwanoziva panogara pakaita wakatoenda pamba vacho paduru pamutaradzi pacho wakatosvika pamba pacho makasvika perembwe pamba pashadhi ndakasvika nduti pamba pake pashadhi makasvika pamba pashadhi ndakasvika ndo pandakatanga kutosvika pashadhi uyu nyakufa here mutwini wacho wakazosheka ndiye akatanga mutwini wacho makasvika ndipo ipapo ukaonani shadhi wacho anga asati afa asi nduti haana here wana handina kuona wana wacho ndakaona murume nemukadzi une wana umwe wacho ndofunga saka pandakazoenda mukadzi wacho anga ega akati ini nditoriwo muroorwa akafanana nemi saka hamungandipi mutoro iwoyo wekuti nekuti nditoriwo muroorwa inini ndiri mudzimai waWillard baba mukuru iwawo ane vakomana 3 saka mai guru varipo nevana vavo 3 wakomana wese haana mukadzi vakomana vacho varipi hatisumboziwa because since wakasoba hatina kana nesoko navo mwana wacho mudoko ndakasumusaona kai katsvuku-tsvuku na 92 makarati iko mwana wamukoma ye na 92 ndipo ndakamusaomona wachipa umba kusvika right munoziva zvatinoita manje izvi hazvinesi because nyaya iripo ndoti hamurambi makasungirira mai uda kuisiwa mangu maroja kwamba haarambi akachengeta rumu iye fanonge rumupa mari handiti saka kwenguva yese yatoluza rumu iye akachengeta zvimamubhedha izvo zvineuka aifanonge kuta mari yake loss of income handiti
mukada kuenda kumutemo munomubhadhara nguva yese yakachengeta zvinhu izvi because hamuna munhu akwasaurana nemaudhuru and imimi bambo irresponsibility yenyu imimi yekuti mukwanise kuti right kana kutaura kumapurisa tine zvakaitika zvakadai handiti toda kubvisa zvinhu zviri munguri zviende kumusha kwadi handina kuti imimi endai mutakure get me right handina kuti taisei muri kuzandutaura handina kuti endai mutakure zvinhu izvo handiti asi zvinhu izvi kuti zvitakurwe umu zvinoda kuti zvichibva umu zvichienda kurudzi rwani manditaura imi pamasvika kuti pamakasvika kumbadzana shati makasvika mukanzi garai apa pamatongo handiti matongo eyo ndiani matongo anga ikwa cha apakwana stindi yacho anga ikwa kwacha waikisona butsu yaizani anga ikwa chimuka ipambiri wakapushomba kuenda kusivani ndo pamatongo saka pane vanhu pane dzimba dzashati munodzidini munodziziva ndodziziva butsu handizvo saka haisi dambudziko ba imi munoenda kumapurisa namai avo handizvo mosvika motaura kuti nyaya iripo namai avo ndiyakadai masituation yakadai doti zvinhu zvibve mumba meche mamai avo zviendi kumusha kwani ikoko handizvo wachatakura zvinhu izvi ndichataura namember in charge iruda ichi ruda zvotakurwa zvinhu zvine mapurisa zvoenda mumba kwani kwashadi ndio twin brother wana sekuru wenyu wari kuramba uko ndio wari kukanisa imese izwa wana sekuru wenyu hanzvadzi dzamai wenyu imimi ndo dziri kukanisa iyi because dai wanga wana sekuru wari genuine nyaya yanga sikafanira kunge yakatora nguva yakareba kudai waifanira kunge kutoka kwazukuru yekuno ngatitore zviro izvi handiti tatora zvinhu izvi handiti kana pashaya anozvida murunzwa kana pashaya anozvida handiti zvinotengeswa mari yacho kana musikaidi futi yoendeswa kumaorphanage zvotosevha mwana kana kutoendesa pamunozviendesa mosvika mumusha menyu imomomo mozviisa imomomo zvodini zotsakarira musha mani imomo kana ari ukana nemi ukana nemi zvinhu zvake zviri pai kuti sei muri kuita sei muri kunaisa mubhedha wangu andingamukona kana izvozvo musingadi izvozvo pamakatorasika pekutanga makafunga kuti magona asi hamuna kugona pamakaona kuti zvinhu zvemunhu uyu hamusi kuzvida maifanira kuti makazwa kuti munhu afa uko handiti maifanira kuti makatakura zvinhu zvese izvi kubudisa mumba memunhu uyu mobva matema mibhedha yese yomba matema mawadhiropu aya zvese mamazvitema zvese bhokisi rake pakati zvimwe pamusoro zvimwe kusaidi uku zvimwe kusaidi mukaona kuona chokwadi wanaka wakaona munhu ashaikanzve wakaenda wakaona shati muna 22 anzve wakaona neka 22 esa akapera anzve akanga warambiwa anga wakagarire muna 22 machomisi waudanga 23 kwakutanga ngwazi kuchisumuka futi chita but 22 svika ngwazi dai wakagadzisa nyaya dzacho isitasingazivi kuti ini ndakanonoka kuziva kuti munhu wakashayika futi ndasingazivi futi handina ndakasvika awigwa asanopa handina handiri bosha kubasa handi kuzwa kwangu mafoni muruzwa pamunyedzwa uyo mai uyo makumuita kumubata unga akaita mhosva yekuchengeta amai muruzwa mbuya uyo haana kana dambudziko munhu akauya roja rauya kuorojawo handiti woita mhosva dzake woba wopara wosungwa woenda kofira kujeri handiti mbuya uyo ashaishewe maifanira kunga makamuritomutenda mbuya because dai wanga wari wamweka musi uyo akasungwa zviro zvake nezvodai zvakangoiswa kunze kwegedhi hapana munhu yaidini waiblame asi pacho vanhu chaipo mai ava vaka hama dzako dzaramba nezvinhu ndazvibudisa panapaka boso racho ngeirejimi uyo mutorwa ane hatombodzoki ikoko kuzvibudisa kwenga zvikasakaoka hamuna kana kubvira kuenda kuombera shamwari ndakachengeta zviro zvako iri kwenguva yakareba ndichifunga kuti hama dzako dzichakuta ndataura nadzo hama dzako ndaneta hama dzako kuti zvinyase kuita effective tibva mataura nemazita taura nemazita ningi
naningi ndakata Hapo kwa zvinyatse kuita unazobusana ukamanje itaisa kubva 1992 anzve maiyo pachake 94 pa94 anambona inwani wanzve waita zviro zvavo anzve hapana vendakamboona kana bambo tata hamuna problem baimimi andisi imimi hamuna problem mutorinoda muzgo renyu rekuti hamuna kuiga mai, hamuna kuiga mutwini, hamuna kuiga futi mwe mutwini, hamuna wato mweya uri pamuri wowo kuti hamuona nehama dzafa. Andika muri kuona? Saka imi munhu ndiri kusiriswa yawo ndimi kuti mutorinoda muzgo renyu. Mutorino chimweya chekuti muri kukarirwa kuseri kwemusha. Munhu ndiri kutosiriswa ndimi bambo because mutorinoda muzgo renyu kuti you can't tell me kuti mai akafa 1994 up to today hamuzivi kuti mai akavigwa papi. Chiri kumboti makambochitsvaga here kuti muzoti sei mai asumboda kuti ndiuyewo paari ndimbotaura zvichemo zvako. Maifana kuenda pagwara mai wenyu musika motaura kuti mai we matambudziko andi kusaka nawo ndiwo mai aya. Onai so 1 2 3 4 5 5 5. Chindivhurirai izvo zvifambe izvi. Chindivhurirai apa zvidai. Chindivhurirai zvadai. Onai wana vari kundivenga waningina. Toti tiwirirane. Hama dzenyu hadzinoda kuzwa ngezvenyu. Iye ndikada kuvhunzawo. Mai wenyu anga ari munhu kwai. Ndikatota mai wangu anga si munhu kwai. Aiwa ndoda kundizive. Because kaitikire kika zvino ndikufuna kuti mai wenyu anga siri munhu chii? Anga si munhu kwai ba. Anga si munhu kwai. Anga si munhu kwai. Waikopa zvaita wakadzi waichiti murume anga warorwa ozodzinga murume kudai. Gurupu rairi aro racho. Saka ndizvaaita. Iye akarorwa akabviswa mari yese. Muchato wacho kagurwa kudini? Uku. Musuye muchato ndakatoenda kukoti kwacho kwaenda ndikatosvika uchigurwa ndiri kwenyu kwambasi. Saka isusu iye taizwa iyo tinoda muzgo kuti tutobatsirwa iwe. Asi nyaya yedu hombe yauya panapa. Mai awo. Ndiye mai awo. Kuti toda kuti zvinhu zvamaiwo zvive. Chimwe chatokwanisa kuita ka. Tinoda nhamba dzana sekuru hanzvadzi dzamai. Tinoda nhamba dzehama dzamai wana sisi wana maikuru wanani. Kana dzichikwanisa kuwanikwa nhamba dzewana washadi dziri kudiwa. Handiti. So that wanhu iwawo tikawaunganidza tinobuda nechii? Anza. Kana waramba kuungana mutemo uriko bambo. Unoita kuti zvinhu izvo zvinotorwe kumba kwamai awo tirirutsire mai awo. Zvibude. Zvonoiswa kwazvinofana kuita sei? Because ukaonayo kana shadhi akakwanisa kuigwa kwamusikazivi akasvika pagwa rake hapana. Chingazoshamisa kuti maodhropu neuyu zvaendeswa kotsvetwa kuroad chii? Aiwa ndikubvunzawo. Chinozoshamisa chii? Kana kuti shadhi wacho chaiye hamuna kwanisa kumuona ari kujeri. Hamuna kwanisa kumuiga. Ndevhi wacho. Hamutozivi nepakawigwa, hamutopazivi. Akukunzera zvese munoziva ndiani? Ari kukonzera zvese zvokuti mutange kuchitsvagwa mese muchiunganidzwa ndimai yawo. Ndiani? Ndidevhi odhropu yake ndiye akushandisa kuti mese muungane muite vanhu kwawo. Dai pane chomugona ndinyorera inini. Ndoedza ndosvika ndopa mukadzi washadhi wacho. Ndichiti wana wako audikana. Aiwa, izvo zvese tikutozviita zvese izvo. Because mai awa tapedza netsamba yeunene kwaruda ndosvika pamwe pacho nditudikana toenda tese kwaruda. Handisina kuti mai awa wamboiti waitongo mwedzi zvinhu izvo zvomubaba wawo. Kuti ngapiwa aitsamba inini ndinoenda straight kumba kwacho totaura mukadzi wacho. Imimi zvekusawirirana kwenyu chimboisai pasaiti. Chimbotorai zvinhu zvenyu zvimuisa. Asi chandandiri kukumbira wana sekuru wako ka. Dai ndavaona wana sekuru wavo ndambogara nawo pasi wana sekuru wako. Timbowirirane chaizvo titakidzane kuti upenyu hwakamira sei. Wana sekuru wako warunakiwa neHarare, asi Harare inokwanisa kuwapisa wakashayiko kuenda. Uruzarutana? Zvichadzoka kwaari. Because chinhu chenyuzo mamiriro akaita musha wenyu unotoda kuti mumbogarisane pasi, mombofamba, mombofumwa mese mune mhepo dzisina basa. Mese munombofumwa. Because mweya muinawo mese hapana undionawo nemweya wekuenda mberi. Mese mune mweya wekudzoka mashure.
Zvakatangira pana mai wenyu. Ngezwa bokosa. Kuti mai ileseni kune imwe wakadzi muri pana. Ileseni. Musangoti pese pese shadabu wasiya mwana apo shadabu wasiya mwana apo shadabu wasiya mwana shadabu wasiya mwana. Zvakunetsa mai. Izvozvizvi wafa. Andizvo. Wafa izvozvizvi. Wana ndiwo wakusara uchitambudzika manje kuti toita sei. Wana usara kuti uyo munyasarandi. Woti munyasarandi. Mundewere, mukaranga, samanyika. Wese warubarwa ndi mai umwe. Macultures anowirira here. Hawabatirani zvinhu apa rukonzesa maproblem ari necessary. Wakadzi mazuva anoziva iyi kune zvakawanda mazuva ano zvinoshandiswa. Fara hako asusa bare. Munuzwa? Mwamuri kuona hurumende iri kuisa mese mukaenda nematoilet every toilet mune condom. Ukaenda nemupamusoro pemalights kune condom everywhere. Makondom evarume wakadzi zvese zviriko. Itai wakadzi kwawo. Because muri kuti wana wazosari wachiita sei? Wachitambudzika nezvinhu zvamunoziva muchifunga kuti makangwara. Ende gadzikanai marriage ngaikufadze. Marriage igadzirise iite zvaunodi. Zvaunoda musaite makaro neupenyu hwakanaka. Upenyu hwakanaka ndiwo unougadzira. Musaite ruchiwa nezvepa next door. Itawo zvako hapana chinoramba. Kuno ukazwa mwana azvawane same mai uruti mai waida makaradi. Means kuti wakatomborana nemukaradi, akarana nemurungu, panobuda mukaradi parwa nemunhu munomurungu kane munhu mutema. Izvo. Aiwa wakadzi musadaro please ndapota. Idzi nyaya dzakadai hadzina kumbonaka baidzi. Nyaya idzi hadzina kumbonaka wana mai musambozviite bai nyaya hadzina kumbonaka. Hadzina kumbonaka ba. Nechirwere chiriko mazuva ano munopera kuuraya wanhu. Titesere wakadzi. Titese. Ileseni. Yekuti kana uri nekuti ndafa zvangu zvandibva hazvikubviba zvinokuteera nemuguwa. Izvi zviri kuteera muguwa. Ukaona mwana wakabara achitadza kuziva kuti how many years? 24 plus 9 33 years. Mai afa asi mwana haatozivi kuti mai atakavigwa pano. No, it's not right. It's not. Ngatidai so, ini mai chita izvo tataura pamo. Mobudgadziwa tsamba. Tsamba munotopiwa tsamba. Tsamba payo ndiyo ina nayo. Yobva yati wana sekuru, wana washadi, yourself, anditi. Mobva maenda kwaRuda, ambuya. Patinopedza wiki rutedzere, munofanira mai asvika kwaRuda. Indi zvatoita ndekugona kuzviita. Munoona PR officer uchi. Ndairo zviita mangwana. Ichoitai mangwana. Because last week ndakari kuvha basa. Mobva manoona PR officer wepaRuda. Makadaro, anditi. Wobva atokutaurai zvekuita ipapo. Zvinhu izvozvo ngazvibude mbamani. Ngazvibude mbamamai avo. Akasike kutanga munomu. Zviriko futi. Zvimwe zvacho vanhu muri kupa vanhu mekugara mudzimba umu. Muri kupa vanhu mekugara umu mudzimba umu mekuchengeterwa dzimba. Zvine dambudziko rakafanana neiri. Zvine dambudziko rakafanana neripi? Munoenda kugara bhuruwayo moti hakuna ere uda ake pekugara agare. Munhu iye akafira imomo hauzopa tsikiba pamba. Ipapapo paonei tine pamusoro apo panosipani apo papenzura ndipapenzura zviya apo zviro zvapenzura wakafa penzura hana hama hana chii zvinokongotorwa kovheswa mukitchen. Muridzo yemusha akutadza kana kusvika paumba ipapo because kitchen yasvika pekudini pekuvhozhoka kupinda zvinhu zvapenzuro zvirimo munyasarandi futi penzura munyasarandi zvirimo nanhasi asi muridzo yemusha akutotadza kusvika papi. Ndiyo same situation namaya.
musagarise vanhu wese bamudzimba dzenyu. Tarisai vanhu vamunogarisa mudzimba munowaziva here kwavari kubva ndiani, hama dzake dziite ise kuti dziziwe. Musandogarise vanhu bamudzimba vamwe mamusikadiri mamusikazivi. Chiita izvo taitaura baba mangwana. Zviro izvozvo magaziya munyika mapepa ngwando zviita. Zviro izvo hazifani kuita mwedzi babambo. Zvasvika musi wa 20 May zvichiri mubaba mai avo. Ndoda kutozwa next week mai avo kutontaura zvinhu zvabuda mubambo. Toenda nesamba yedu taura maposa. Mai haana rudzi nemi. Endai henyu mbuya. Tuive nhamba dzake, isai nhamba dzenyu bambo imimi apo. Zvese dzatikuda apo. Mwamapiwa tsamba yekuenda naye munoona PR officer kupi? Paruda. Then mumapiwa nenhamba dzangu ipapo. Ubva andifonera masvika ipapo. Ndobva ndatomutaura zvekuita because zvinhu izvozvo ndoda kuti by next week zvinge zvabva mumbamba mbuya aise roja rake rarudawo ringaite mari. Kana tikasvika wana wacho asipo mai wacho aripo. Kuti wairamba mai wacho aripo. Takutoenda mai unokwanisa kuhwanda nenyaya yekuti ndinotorwa. Handizo. Asi zvinhu izvozvo mutaure kuti uri mutorwa wako zvinhu izvozvo ndochataura nekusendeka zviro izvozvo. Kutosendeka panapa. Right, endai. Right, endai.